nyika yese iri kushamisika, iri kuvhunduka. Tichiona kuti pane mathreats ari kuendeswa against Lovemore Madhuku. Pane mapictures ari kusekuleta tichiona his homestead, aiwa, inova spray painted pagedhi nejurawo, aiwa, ne red spray. Pachinguva ino vachinyora mathreats pamusoro peupenyu hwake. Chitiko chavhundutsa vanhu following his attack over the weekend yakaitika yakaonekwa nemunhu wese when he was brutally beaten nemasuspected individuals vatakaexposa tikaburitsa several videos atakagadzira. But panguva ino toona kuti Lovemore Madhuku is not stopping, and panguva ino mathreats akuwedzerawo pamusoro peupenyu hwake. Ndobva subscribe like what on the bell icon. Deep now the right times akudanyira chiti posta mapictures amuri kuona akanzi unofa nemamwe amuri kuona awo maex akaiswa pa his homestead, pamwe padzimba, pamwe pajurawo, pamwe pagedhi. Kudanyira chiti is the National Constitutional Assembly NCA party officers located along Herbert Chitepo Avenue in Harare have been marked with the graffiti that threatened the constitutional law expert with the death due to his vocal criticism of the Constitutional Amendment Bill number 3. When Professor Madhuku was left for dead after being beaten by unidentified individuals who were accompanied by the police, Madhuku has become a prominent figure opposing the proposed constitutional amendment, which seeks to extend President mnangagwa's term of office beyond 2028. Ndoma developments aripo panguva ino. Tiona kuti awo Madhuku opinzwa panguva yakaoma. Tiona ma-attacks nema-threats ari kupiwa panguva ino yatiri kuona kuti Madhuku is now the person ari kuonekwa kunzi he is the only one ari kuonekwa kunzi ava prominent pakuopoza ma-constitutional amendments. Vamwe vadzokera mudzimba, vamwe vanyarara, vamwe vakutya, but Madhuku ari kuonekwa kunzi is the last man standing, ari kumira nechokwadi. Pita comment section medu dzafundo aim kuti pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, shut on the bell icon.